Is a push to make is a pamper again. Area is a dedicator. I will gamba in narrow church. I will gamba. I will gamba. I will gamba. I will gamba. We are all the way from Harare with love. I will some gamba. This is a piece of material. Three mapena bakosafa. Those are Ganyan. So put Timbara and Taurus are Gawanda. Three mapena are safe about Botswana. Botswana ka chema kunge kwafiwa apana 3 mapena akatedzana ine ro anjaro zvekudena musi ano nyika yese inozviziva 7 million souls zvarwadziwa mukoma chicho chigova achiri ku dynamo caps united haina kugohesa chigova kusvikira kaenda ku south haina tete daingo tiri mumafaro neudzoni goalkeeper wedu haina ndazi kwaitoita hovhiyo nenyaya yechigoa mabatiro aiita mbana anga aine chipo chakapuwa Oh,
Tinokukwazisa iyi mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi ira rimwe zuva. Nhasi uno katiri munzvimbo yeChivhu Chivhu Mudhara uko katauya kakuzoperekedza Mushakabvu George Chigova vanomuziva achitambira mateams akasiyana siyana uyezve akashaikira kuSouth Africa. Nhasi uno tiri kumuradzika muno muChivhu. Saka nhasi tinoda kukupai maproceedings zvanga zvichiitika pachiitiko ichochi. Ranguzita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Thank you.
George. Zvino chinguva chishoma shoma tongoita mutoro wemisa wekumukumbirira kuna Mwari nokumususukidza nekuonekana naye. Ngatitangei mutoro wemisa. Musara baba nemwana komana namweya musande. Mambo ngave nemi. Vapewo zororo risingaperi mambo. Chwa vene kere narini.
that feeds a matter to Edo. Dino Vuma. Baba muna masimba ose titire otsitsi tiregerere matadzo edu mugotshitsa okupenyu singapeni mambo tinzire otsitsi Kristo tinzire otsitsi mambo tinzire otsitsi ngatinamate Mwari baba mupiwe upenyu tinotendera kuti mwanakomana wenyu Yesu Kristo akatifira pachipianiso akamuka muvafi nezuva retatu George Chikova muKristo watiri kunamatira nhasi aitenderawo kuti Kristo akamufira pachipianiso akamuka tinokutenderaiwo kuti muzomutsawo George Chikova mwana wenyu muvafi nokumuwanisa upenyu hutsva hwaKristo anogara achitoka nemi pamwe naMweya Mutsvene kwemisi isingaperi. Isusu chekutanga tinoti tine urombo kumhuri yekwachigowa mupeizo isingaperi mukomana yakanga ari breed winawo mhuri yavo mukomana uyu tine zvakawanda kutingataure zvimwe zvingada zvekupera pamusoro pake asi munhu akashandira nyika akava nemwoyo wakanaka chero kudynamos kwacho anamvuramo zvichitumadza kana kuda kutraya kutukana kana nemasapota munhu aingova nerespect kumasapota kusvika azobva kudynamos akuenda kuzvakafika makatisiya muri muna mari mwana wenyu ya ndizvo zvimwe chete tine urombo nemhuri kwachigowa nemhuri yose yezimbabwe sadinyore kuunganirwa somunhu anenge akagadzira zita rake nechipo chaakapiwa namwari akaushandisa mukana iwoyo tinozongoti rufu chete ndimadzongonyedze harunyore tsamba runongoya takavarai saka iye zvino tichine bungu handisati ndaane mashoko anoradzira kuenda ndichiri kurwadziwa ndichiri pakuchema ndambotaura nemashure kuti kati handiendi musikasvika asati anda sei havigwa tichiri pakuchema ende zvichatitorera mukana nemakore kuti tiripurese zino rabva iri ivende neupenyu hwese dzama dzamukufa kwese gege hatiende asati avigwa hatiende Sivaina makroshe which never move Danish Morena which never flow state motion to my you mean have a hello biula to send a bitch never gene more bitch and counter ridge era to the valoch spend a grass in hard flash a foundation clean your design diamond risha better never fonto mushe kara bitch ndevu natenda but in Australia akati Danish ke bala Danish party di macro agent mo one by one by shine mo eh musati mabvako dzaro ndoda kumbonyatsonzwisa nawe nyi tsimbo yakamira sei munonamata here kana kuti munonamata zvekubhora chete hungu tinonamata sinonamata kubhora munopiwa mweya wokubhora ndoo patinopiwa mweya wenu bandi rese ndowanzodzika kwatinonamata hatinyatsokubata zvakanaka asi kana takugura network yacho ino5g ichiprofita saka munoprofita here kuti nhasi dzimba reruro hatikwakati kana tiri kuhina tikwakati kubasa ukaenda mapages edynamos ndakatohwina 3 mapredictions akatedzwa tedzana ndichihwina majezi nekugona kupredicta bhora ine ndozve nenoisi totoiprofita kuti nhasi mwangu harisende kuground vana kwarohwa nemapurisa nekundorohwa munhu hongu muri vezimbabwe muri kwawadzwa namadzibaba vedhimbare makagadzwa kupi chiprofita chenyichi chipo chamwari hachitengwe chinouya chega
Ndoda mbuzikuru ni wanu mdogo kwa wanu mabasa hawa singa kwa nisi. Instedu chipo. Na mkuna chairman ndio hapa. Chairman pindai mudari. Mutu mpamu mungaba mawe zira soko generatiru kwa wanapana. Alright. Ameno, tota anga kuzwa anzwa, munu da kutawa hapa msoro pe mshakabu. Inini, chokuta anga, I'm happy for the honoring and the respect that the nation and the supporters at large gave to George. That's a very key role that we played as supporters. The far as Guru, you know, kana munachita chinjakanaka, and at the last day, up all the respect and the honor. It's very, very important. Vazhinji, vakangoita mbiri, asava nacho chavakazoonekwa nacho. Asi George akahoda to the last day. So I want to thank the supporters, I want to thank everybody, the nation at large, kutaiwa, this is very good. So let's talk to my players, my Jinji, bao waite emulate, kuti wakaba nguwe kata iso, kuri muna andasu zaka rongeka, unuwana the send of ya kanaka. Isu sema supporters wo, tukufara uti, tareme kenzi kwa dapu uomkana, ukutase kuchema kambare. George was a key to us. Tazaka George haripa gate, titiku aru dimbara, saenda ku super spot. Kazaka George aripo zvedu zvakaronge gate mu home saka taito tera team away ka home everything that is George and arimo chide first 11 team card saka wa tifara ini I'm happy because he's a hero uchi chayo saka zvekuti pa mudarisa George isizo hati chemi because he played his part to the last day asaya nemunhu anozozvakazosiya kuma prize yakuta zvekudhaka asaimbwa former player. What you got about no farms? I was in the Akafa last week, but George hold on to. So, we want to thank even the Lord, the Maravedas, who is in Jaganak, but what Tipa Vagatora, or anywhere, it's all words us. But anyway, we thank God for that. Makaramba Muinesu, Dunodako Kutsendai, Musaitres Toga, Masuita. Amure Zimbabwe ndicho chirongwa chatanga tinacho muzuva ranhasi tichaenderera mberi kataona chirongwa chacho chakarebesa muchikamu chinotevera tirikukunzirai maplayers bora enabvuka akange achishanda pamwe chete na George Chigova tokunzirawo zvakare mafans achitaurawo zvaanofunga pamusoro pemushakavhu George Chigova tichikupai zvakare kuzoendeswa kwake kumarinda rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba senguva dzese mure Zimbabwe tinokurudzirai kusubscribe ku Drumas Media Drumas Media taking you to another level bye my friends good bye my friends Wakambonana, tichazonana, nerimwe zuva, ama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakambonana, tichazonana, nerimwe zuva, ama dzangu. Ini ndakwenda kwandinoshanda ini kure andiziwe kuti ndodzoka ndine mupenyere ama dzangu imi muri kuzaro andiziwe kuti ndokonai muri wapenyu ama dzangu takambofarawani Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Iwe maki, we am karanga. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Taking you to another level. Goodbye, my friends. Wakambonana, teachers onana, nerimwe zuva,
hama dzangu. Teacher! Teacher, teacher, teacher! Teacher, teacher, teacher! Oh.